Right, Zimbabwe, welcome to Zim Reality ITV. Starangu ndi DJ Sparks. Nas tambovizitira Chiremba, tambovizitira Madzibaba Masango kusejani kwanorapira. Natiti ngembosvike pa ground timbono panobatsira vanhu tichinge tiripo zvinoita kuti tinyatsoziva sure kuti pane panotoendwa. Bozi vanhu vazhinji mazuva ano vakungoti tobatsira pafoni but kuti uzoyatsoona kuti kunobatsirirwa munhu kwacho ndekupi cheko panenge pasina but ndatinge ndisvike kunoko kwaMadzibaba Masango timbotaura nawo timbokurukure pane mibvunzo yakawanda inenge ichibvunzwa nevanhu pamusoro paMadzibaba Masango saka nhasi ndaona mukana kuti ndigare nawo pasi timbokurukure. Muri Zimbabwe kana chingeti first time yakusvika panapa sina subscriber, please do subscribe Zim Reality ITV kwachitungo chitoona ku YouTube kwachitungo chitoona ku Facebook page yedu yakanzi DJ Sparks W. Madzibaba totimurise ko baba Sparks. Isistirinani so amudulise upenyu wakanaka we. Kuchengetwa na Mwari chaizvo. Ndafara umbosvika upa nzvimbo yacho yamunoshandira. Ndotenda munongwanza kuionena na Zigo. Ndo mudangamana Zigo muno. Sasa wanaito ndikubvunza vachita basa. Mazuva zvakunetsa manje. Bozi vamwe vanhu vachingoti tinobatsira pafoni, toshandira pafoni but kuti tinyatsowana nzvimbo inenge ichitobatsirwa chaiyo panenge pasina. Saka ndatige ndimbosvika unomboyatsozviona ndega. Zvakakosha izvozvo unoziva kuti ndisaka uchiona kuti vamwe tinobatsira pafoni munhu anenge asingade kuonekwa paanoitira basa rake. Kuti vanenge mwacho vachinji vanenge ari mafake prophets anditika. Vanenge varipo vachiitawo basa ravo. Asi unongozoti munhu kana ane dambudziko anotomhanya kutobatsirwa posa nichi ane dambudziko. Asi isusu manje takataura tiri kubatsira vanhu totono muzinda unosvikirwa nevanhu panobatsirwa vanhu tinopa chechi panozikanwa nevanhu. Saka ino nzvimbo yakakosha inoitwa ma1 on 1 chete anditeka inoi. Saka ndo patinenge tiri panapa Mukoma Sparks. Alright, I understand. And magara mu industry, magara mubasa iri nofunga makatenga profita kudhara pana interview takambotaura yaya. But nekugara kwamaida secret ndeipi kuti murambe muchisurvive mu industry. Both tine maprofits mamwe takatanga kunzwa namwana Madzibaba takatanga kunzwa kudhara kuti the prophet ningawo hapana mboita gore kana 2 years una muprofita yakusisina washabatike but mimane makore muri mu industry. Secret ndeipi chaye kuti murambe no chinoitika ndechekuti kana wakatumwa usina kutumidzirwa anditeka wakatumwa zvochokwadi kuti umambo uparare ndo Europa. Yes, na uparare umambo ndo Europa. Asi kana wakaitawo zvekutsvagawo kana kutenga chiprofita kuti chi next anditeka chedisi ndezve Europa kuti takasikwa takaberekwa ndinacho chipo kuti kuti Mwari akandituma. Saka zvinganzi zvapera kupera kwazvo kufa kwangu inini. Yes, ndo kupera kwazvo. Yes, plus 2 chinoitika ndechekuti inini vanhu waunobatsira ndo vanhu vanokuendesa, ndo vanhu vanokupa mbiri. Wamwe vanogona kuona kunzi atopera pamwe haana kutopera pamwe ari mwake anenge achingosurvivawo zvakarimomo asi asina vanhu vanomutera kureva kuti vanenge vasinga basa ravakatumwa naro chairo. Saka isu ukaona tichiita makore kudai kureva kuti tine basa riri kuonekwa nevanhu ende riri kutendwa nenyika, riri kutendwa neworld yese, vazhinji vachibatsirwa, vanhu vachipona. Chinoda vanhu kupona chete kuti basa raMwari rizienda kupi kumberi. Asati ana maskando zonzeni Madzibaba Masango wazomanyiswa netsvimbo wazoita sei azisataita izvozvo. Pamwe zvichazouya wazvo asazvitendere kuti zviuye. Unoda kuti isusu hatina vanhu vatinokanganisira, tina vanhu vatinotadzira. Panapa kana munhu atiya kubatsirwa anobatsirwa panapa zvakanaka, munhu wogutsika zvinoita se ndabatsirwa. Yes. Alright, but ndikuwanda kukuita ma fake prophets ariko ma fake prophets because kazhinji kacho kana pachinge paine wechokwadi wefake vanenge varipo but zvikuita sekuti mazuva ano wefake vawanda hazvingawe zviri kukanganisa here basa nemashandire enyu mimi mune muchiita zvinhu chaizvo. Chinoitika ndechekuti basa rinotokanganisika nokuda kuti asi chinoitika ndechekuti isusu tinoti rinokanganisika pakuti pano vamwe vanogoda kuzonyangadza mazita. Bozi munhu wana akakanganisa akari fake prophet vanhu vanobva vati vese ana Madzibaba vese vanichi vanitondi zvavanotoita anditeka. Asi chinoitika ndechekuti isusu ndisaka wakanzwa cheke shoko chakataura kuti regai zviyono zvisavi zviite sei zvikurirani tinozivana pakucheka. Saka zvakafanira akaenda kubatsirwa wacho anofanira kuita close one aiona kuti zvandiri kuitiwa zvindizvo here ende pandauya pacho pa munhu wacho akambomira sei akatumwawo here anomapaona kureva kuti isusu disturb because nyaipo ndikuti
vanhu aino kuti vanhu vanombomhanya kuenda ikoko oita sese asi 2 minutes vanodzoka futi kupi kwatiri saka isu tatojaira hazvichanyanya kuti kanganisa stereki. Yes. Ko tikuona mazuva ano pane nyaya yanetsa zvikuru yenyuchi, kana kutumira nyuchi achita abirwa abva atumirwa nyuchi patumirwa nyuchi. Imi munoshandisawo here zvekutumira nyuchi izvo? No, ini handishandisa kutumira nyuchi ba. Ini ndine magadziriro angu andinoitawo panhau dzakadaro. Ndine minamato yangu yandinoshandisa pakugadzira nhau dzipi idzodzo. Zvenyuchi handiko ikoko ba. Vandoita zvenyuchi wamwewo. Inini handisati ndazviita hangu zvipi izvo zvokuzoti tizomhanyisana nevanhu ndipata kuti pane zvinorovesa zvokuti wakambira zvinhu zvasingaitese zvausingaite kana zvasingagoni. Pana kuti tisingagoni tokuzoti hatichigoni hani mapaona. Yes. Asi noti kudiwo nevanhu vanonga vachiitawo zvenyuchi izvozvozvo because vachinge vacho maprofesi manyowana achangotanga pana maone anoita inini kam maprofesi achangotanga vanyowana vekuti imimi akamukuti hamushandise nyuchi but zvenyuchi zvinenge zvaya manje chinoitika ndechekuti hatizive calling yavo yavakapiwa naMwari. Pamwe vakapiwa necalling yekuti waitowo nyuchi wadhodze nyuchi because isusu tikagona kuti tivati isusu gona zvinhu zvakadaro ivo vachiitawo kuti itawo basa ravo tinenge tatokanganisa kureva kuti tatotsvagawo dzimwe kuti tatopinda mumunda musiri medu kureva kuti ivo ndivanhu vacho vari kuitirwa wacho ndivari kutoziva kuti zvofamba zvakadai. Saka isi kuti isu kwavari kana zvinhu zvaMwari chaizvo aiwaka hazvina dambudziko ani mapanzwisisa. Kana dziri gimmicks tichazozviona kumberi. Kana iri remix wo hako zvinongo zvizooneka pa kufamba kwazvo ndotenda. Right. Ndikuona zvinhu zvakasiyana muno ndikuona mune tsvimbo dzakasiyana. Amekuti mungandibvumidzire kumboti tsananguriro kuti dzimwe tsvimbo dzine zvadzinoreva here dzakasiyana here dzine mabasa akasiyana here kana patsvimbo apa dzine mabasa akasiyana. Pane imwe tsvimbo yokuti tikabatisa vanhu vanenge vachichema nhau yemadzinza mhepo dzemadzinza patsvimbo idzidzi. Pane dzimwe dzemashavi, pane dzimwe dzekuti dzimwe dzacho dziri apa pedzi haidzi ndedzokungobata chete idzi dziri apa pedzi dzimwe dzatinongobatawo dzekungoti tinge tinadzo pamasove. Iyi ndiye madhimoni anditika, idzi ndedzemadzinza idzi dziri apa pedzi idzi anditika. Iyi mapumangozi mapumangozi ndiye madzinza inomirira pane paoma anditika. Ndiyo mapumangozi iyo anditika. Yes. Alright. Ko ndikuona kune maloko arava ba. Sine basa ba. Akatokia kudara vanhu aya. Maloko evanhu ari apa bani mamwe achari maharo. Ndiye vanhu maloko aya. Usanga watoro vanhu vakuti vakatoloka. Atononguva makondi mukona wegara kuti atonotaimuka. Maloko ndiye nguva saka manyowa ndikutomaisa muhariri pakona apa nditeka. Ndi manyowa ndikutomaisa imamo. Alright. Alright. Kuri kuti vanhu vanoda kulokwa ka varume nevakadzi vanenge vachita musikanzo vaya vanditeka vachichitana vachita sei. Kuna vamwe vanhu murume anosiya mukadzi voenda kuUK kandi voenda kudhiraivha gonyeti kuenda kunze kwenyika oitana mwedzi asipo 2 months asipo mukadzi akutiza akutoita sei akuita chikomba. Saka izvozvo manje ndo zvinogadziriswa nemaloko aya. Maloko anosota. Alright. Yes, maloko anosota. Ndoya munogadzira vanhu. Aiwa hapana kuloka apa munoloka here kuti ndine girlfriend yangu asati mudzimai wangu zvangu asi ndida kuti ndinge ndakamuloka munokwanisa kuloka here. Kuno mwati tanga tapima toona kuti zvinhu zvakamira sei because hatikwanise kuti isusu tingatiloke mwana wanhu asati waroora kwa wakamuramba unoita sei. Muramba. Aiwa kana mawirirana muri 2 misi makauya muri 2 because pane makapozika makauya muri 2 misi mawirirana it's okay tinokubatsirai. Ko ndokwanisa kuti ndomboloka ndika ndomboloka kana chinge tazorambana ndozoloka norangu. Asi ukone kuti unenge wakanganisa upenyu hwemunhu. Unolokonora zvako ndizvozvo asi kwemimi makadongogara mangovimbana nditika kana kuti chinokomba nemusikana kana ndiye kuti mulokani kureva kuti mufuna ndopane ndongowe time inopisa rudo makaona machitochitana munokomba nemusikana kureva kuti chirowana nachikumbera haikoka yakatodhako. Aiwa security izvozvo kana kuita kuzondoda kuroora it's okay uniza hako security zviri raita zvirambwe izvozvo. Pane video ndaiona interview makapesa kuita mchita na mukoma Zigo. Yes. Pamaitana nyaya ya mukoma Masimba.
maybe pana apa pa platform unapenda vamwe asita kumboinzwawo kuti zvakafamba sei ngade kuziva kuti zvakafamba sei. Alright, no, now mukoma masimba nyaya kuti mukoma masimba vaituka maprofita anditeka vachitaura kuti fanenge ini nyaya inini waindituka chiri pandikambopinda muuk mwe ndichita basa anza Masango chakazoti you know that kana uchitry kuti wewe une mhiko dzauniita tiedze kuno kwandokona kuri kuti akakumbira kusimudziwa mhepo anditeka tikamusimudzira mhepo inga ndakatara ndakati nini chero akatoda kuti masimba akatokwanisa kuya nehama dzake apa tinomurapa achipora anditi asi nyaya iripo ndiye kuti ngaasadherere vaprofita because kana uchinge wasumudza wakataura navaprofita achituka vaprofita kana kutuka mapostori unosangana nemhepo dzaunosumudzirwa dziri serious mapostori baba yangu nyarari kuti zi baba true ini handisi mupostori weJohani Masowe ndiri wokubata kwaApostle Faith Church ndinozvimiririra anditeka saka ana mukoma masimba ngavazive kuti isusu hatingotamba nematombo chete tinoshandisa hoko dzamuri kuona idzi handimuri kudziona idzi iyi hoko iri dangerous iyi toti munhu uda kutoita papa kupanetsa chero munhu anetsa tinongokushandisira hoko idzi chete kukugadzira totokupedza newe anditi hatina time newe munhu ba tenda tokufananidza nemuroi saka akasimudzirwa akamusimudzira mhepo takadzisimudza saka ndizvo zvoita kuti aita seari kurasa njere kana chikonzero ndechekuti akahwisana navanhu vakawanda asi ini ndikatosumudzawo mhepo chitaura kuti ayoyo kana uchida kumboona kuti iyoyo shuwa kune vanhu vanoshireketa rega tikuratidze basa anditi tikamuratidza basa tikabva tavhura futi waroyo musha make kuti watange kumushereketera kuri wati waro ichitawo musha make wakatoonawo mukana wekupinda ipo paya muda kuti iye handiteka aita hakuna nyonzi chi muroi saka muroi anokutesta muroi akatozana hakuna nyonzi muroi anobva kutesta saka akatestwa. Yes. Saka izvezvi zvichitomboti wafunga kuuya vachitaura nemi vanokwanisa kuvabatsira baba panapa ndikurapa mapenzi kana mutoni nebenzi ramukuziva imimi ndiigirei kunoko renyu ramauya naro imimi kwete kuti hanzi yangu yatawataonesu pana mano ari panapa wenyu wamukuziva imimi uyai naye aino kuti tipa pamwe mabvati endai kuharare hospital kuno mapenzi atingasvika kuhospital kuti tatoya kuno kugoma muri kubatsira vanhu mapenzi aiwa harare hospital is a company anditeka iri kubatsirawo vanhu newei yawo anditeka ichipatara anditeka saka hatiendi kunopinda kuti sipe vanhu iva kuti vabatsire kunoko you know that asi ane mupengo chaizoti ndine mupengo ari kupenga mumba mangu anetsa uyai naye ndiripo. Alright. Ndiri mubvunzo mwandinawo I think uri personal because munhu wandowirana naye akandibvunzawo wekuti anoti iye anorota nyoka anorota ari kumvura zvinoreve zvichireve chinhu nhau iripo ndiye kuti pane zvinhu zvakasiyana iva zvinhu zvigona kunge zvichiitika dzimwe dzenguva kurota ari kumvura pamwe anoshavire njuzu dzimwe dzenguva kurota nyoka kurota kushandiswa saka munhu iyeyo asati aziva kuti wei yake cheye iri papi nyuka yako irota ichiita sei handisi kuziva asi kazhinji iyo imweya itsvina imhepo dzemadzinza dziri kumutera kureva kuti pane munhu ari kumutsoma munhu iyeyo ari kushandiswa mushonga uri serious saka anoda kubatsirwa. Saka kana pachinge paine musha wanetsa kuti paita muroi anenge aripo munokwanisa kubatsira munobatsira sei? Inini waroi ndikutobata waroi ndikubata hoko idzi ndinongorovera chete hoko yekamu chete pamusha ipapo muroi akutobuda pachena ndine muroi panapa ndinoenda back to center indibudisa varoi pachena. Ndine nyaya dzakawanda dzandiri kugadzira pano dziri kubuda masocial media dzimwe dzamuri kutoona dzinyawo dzevaroi ivavo saka misha yanetsa iyoyo inzi yanetsa nevaroi vanhu vakafamba vachiuya panapa vanobatwa muroi wavo ini muroi handitadze kubata indinonokonzera uri apa kana waramba totangira ipo papo uroi wobuda pachena vanhu voziva ndo uroiwe. Yes. Asi kana tinenge pakubata munobva unobva watobva tinofanira kutogadzirisa kuti uroi ubve zvamuchose. Pane video takamboposta madhesi apfuura emuroi angabatwa pachizobuda chimwe chinhu chaibuda chizopiswa uchikwambuya zvizvanyatsoitika paipa wati amai veve vanga vakaromba handitika saka vanga vapedza mhuri yes dzemusha mavo kubva dzavo chaidzo vana vakabereka vakadya vakatouraya futi nemusha mani manga makarorwa futi imomo vamwewo vakazotanga kuzokuraya musha mavo mavakabva saka vakaziva nehama dzavo ndo dzakauya navo tobva tikatotaura kuti
amai vachinhu chavanofamba vakaita se vakachibereka. Saka patakangosvika chichamunamato pamba chinhu chikabva chaenda vichanamirira kupi kumusana kwawo. Yes, ndobva tazochibata chinhu ichocho, ndobva chatotizira pamuridzi wacho, ndobva tachibata pamuridzi wacho ipapo, ndobva tapedza nacho. Saka wega vakabvuma chinhu chani ndichangu. Munhu amanikidzweka, munhu andobvumeka chinhu chani ndichangu, ndakadya nhengi. Kureva kuti ibasa riri pachena, raitwa pachena, munhu zachiona, munhu wogutsikana. Yes. Ndo muhuri tiri kubata iwoyo. Yes. I think baba ndatapanzwisise baba. Pane wanonda upfumi. Madzibaba pana zvekuti zvinhu zvazikufamba zvakanaka ndakabroka munokwase kunama kuti munamato kuti zvinhu zvichinje. Pana patobatsira vanhu vakawanda. Chatisakwanisa pana pesi kupa munhu mari, hatina mari. Kana kuti chizhariro zita mari hatina. Tikwanisa kukuitira minamato. Kuti zvinhu zvako zvifamba zvakaita sei? Zvakanaka. Kureva kuti kana zvinhu zvichioma, pana zviri kukonzera dambudziko kuti zvinhu zviome. Saka ndiyo mhepo yatinosudurudza iyoyo kuti zvinhu zvako zvifamba zvakaita sei? Zvakanaka. 2, kana munhu une mugodhi wako, une pakambani pako, kureva kuti tinofanira kukuitira minamato kuti kambani iende mberi. Saka ndizvo zvatinoita papi panapa izvo zvitokubatsirai. Yes. Right. I think tatara zvinhu zvakawanda. Imwe nyaya ngandinzwa hangu mamboita nezvayo paratara nyaya dzemakidzi central locking nerukawo. I think babo vanhu vayazonzwisisa kuti yamuita it's central locking yakati rukawo. Vanoinda central locking. Central locking. Yes. Zvakatosiyana. Yangu central locking vanhu vakachera vanhu vakanzi vanamirana vanhu hafi. Saka yangu central locking isina kuuraya mukati. Yes, aina hafi, yes. Saka rukawo runouraya. Yangu inayourayi. Ndiye kupfidzisa chete kuti vanhu vasaite musikanzwa chete. Mapanzisa ipapo. Yes. Muri Zimbabwe vanhu baba Sparks vanonyara nechipostori. Ndakaona vazhinji vamwe vachitonyara nechipostori chaicho. Chipostori hachinyadzise baba Sparks. Muzvinzwa? Chipostori chinokuguta. Munhu wese akaita dambudziko vazhinji chiroenda kumapenda kosi nekupi tinozoona kumapostori. Saka tikuti kumapostori kuno kuvanhu chero vanhu vakashiropodza zvavo aino kuti kuno kune zambuko revanhu. Anomuona na Sevikini uchivhayo wewe avatonyari nechipostori akatora miliyoni yavo ake akautora muchipostori kuburidza haitwa minamato. Pana vamwe vanhu vasingatokwana vanotone mari vari mukati munhu vanonamata chipostori futi zvakare. Vamwe havangozoshambadza zvavo asi vatori mupi mukati imomo. Saka baba kuchipostori ndo kune zvese. Kugara muvhumu, kugara kwati ndakaita muvhu isusu baba haisi kuti hanzi tokadzungaira ba. Kwete. Vanhu vakatona tichipfeka magemenzi machena tichinamata tichita sei chigara pasi muvhumu imomo. Ndo mune zvese. Chero goridhe kuti uritsvage unoriona muvhu. Handiteka ima tinogara imomo. Ukunzwa? Zvichewa zvese zvinooneka muvhu kuti muvhu. Saka muvhu isinogara asi achiita chiposto chekudharadhara checheva chokuti tinozoumburuka nemagemenzi akasviba tozoita sepa aiwa toita zvinhu zvedu zvesimati. Yes, saka isi mukoma ndoda kuti kuno vanhu vazhinji vamwe vanonyara nechipostori una munhu achinzvenga so kuti ndisi postori aiwa baba muchipostori ndo mune zvese. Tuti vanhu ngavatora makombori kuchipostori ndo kune nyaya. Right. Yes. I think ndabanza boza na zhinji zveshuwa wanoti kana kuenda kumasove kana kuenda kuchiposto vanoti zverevere. Uona munhu unoona sati ndakazviona kuchechi kwedu vanhu vakakombora vasingoti diki una atwa kupinda kosi anda kupinda kosi aupfeka masutu kwedu sisi topfeka masutu anditeka asi munhu unofanira kuziva kuti kuchipostori kunopedzwa matambudziko. Kuchipostori anasida kunyebera baba kuchipostori ndo kunopedzwa matambudziko. Takagara nemunhu ndipasove so tichita zvatirikuita kuchipostori nopedza matambudziko baba. Kuchipostori ndo kunonongedza munhu kuti muroi ka1. Saka mwaita nzao kuchipostori kunotyisa bhozi chipostori nzira yakamanikana asi ichiponesa kuri nzira yakapamhamaka ndio nti vanhu vazhinji bozo kupenda kwese nakaenda kasvika varidza magitare madhimoni ebve yabuda patonzi chidzoka yakumba fire zvotopera nditeka kwena kuchipostori totobara dzvi iwe uri muroi. Ndisaka ndichinamata tisina kuwanda stereki asakawanda. Aiwa ndapanzise baba pane akango ka plan ngobvunzo kumageto youth ko ofa munokwasa tigadzire minamato yakaita semusana ndo pamushapayo kapanapa ndo pamushapayo panapa tinobika zvinhu zviita se zvichifamba.
musana uchinyatsa kusimba kuti baba chaiwo bozi magetoesa ngada kuzatizo ni baba atina angu matambudziko mangombe homba yaya kunetsa but musana ana matuke vanouya ana pana vamwe chinji vanotoya chitobatsirwawo nemadhara ati kureiwo chiita sefuti vachibatsirwawo andichitika zvichitofamba. Alright, I think mvunzo yangu yanga ndina iPhone asika yambokwana amene uma kumashuka mungati indi rangu tikumuri Zimbabwe iwe bata panoponesa ndio unoziva dambudziko rani rako ainoti popa pantu yamwe munhu atoti kama zabata kamboenda ndakaita zvakati inoti kuno vamwe vanhu vanogode neshanje dzimwe dzenzitori ngangana waprofita asi ndikuti bata pandase panoponesa iwe ndio unoziva dambudziko rako ende tu mukoma Sparks tine nyaya ndiri kusangana nayo panapa yakakurisa asi ndikutenda kuti Mwari akundiitira zvakanaka tikuikunda. Tine nhau yevanhu vari kunze kwenyika vamwe vanenge vakaenda akabereka namurume nemukadzi nevhiza rimwe waiziva kuti nevhiza rimwe chete kureva kuti murume kuti ashande dzimwe nguva anenge atoberekwa nemukadzi kandi mukadzi ashande anenge atoberekwa nemurume usati vamwe vachazokanzirwa mavhisa kunze kwenyika uko zvakanyanyisa izvozvo tikuti kune vanhu vari kunze kwenyika vazhinji vacho vana matambudziko yayo ngavatibate because ndikuona vazhinji matambudziko yani ndiri kubatsira vanhu vakawandisa panapa vana matambudziko emapapers kunze saka tikuti isusu zvimwe zvezvimwe zvatiri kubatsira zviita se zvichifamba bozi vamwe vanhu vari kunzwa mukati muno kudyiwa mari vachinyeberwa saka isi kuti panapa wakauya dambudziko roti kuzviita panapa muna mari vachindinawo wandiri kugadzira nyaya dzipi idzodzo. Yes. Alright. Mune Zimbabwe ndofunga mamutora namba dza Madzibaba Masango tari chingodziisa kubva patatanga video so that kana paine vanenge vachizone dambudziko vada kuzotaura nemunhu waMwari vanovabata ipapapo then maybe vamwe vari kuwanda kuti vada kunzwa muchitotaura namba idzi no vanongodziona dzichifamba pasasa panditika ndo namba dzedu idzodzo koza tinganabe chidzidedzera asi dzirikungora se dzirikufamba ndidzodzo chaidzo aiwa muri Zimbabwe da kutendai nekuti muchingosupport nekuti muchanda mavideo edu Madzibaba da kutendai nenguva yenyu. Thank you so much makatibvumidza kuti kurukura nemi tichimbotaurawo nemi da kutendai Mwari wakuitire zvakanaka muri Zimbabwe. Don't forget to subscribe at ITV kana kuti follow pa page iri pa Facebook rakanzi DJ Sparks ZW. I am out.